Right, 7 days dzekupedzisira dzaMnangagwa watinoziva sezvatinomuziva. Idzi ndo 7 days dzekupedzisira. Nhasi mhuri yeZimbabwe date richiti iro 11 takananga May 18 tati date iri kuti chi 11 vamwe tukanza 11 imimi 7 days anditi so regai tipinde munyaya kuti munyatsomuzivisa kuti i7 days dzekupedzisira dzaMnangagwa watoziva sei because pane zvinhu zvakasiyana zvinogona kuitika. Mainly regai taura about zvinhu izvo. 1 maresults anogona kuitika. Tot cab 3 rapaswa rabudirira. Do you know what that means? That means for the first time kubva zvakatonga Mnangagwa Zimbabwe, he is now no longer accountable to the people. Wava Mambo Hezekiah. Do you know, kana uchitonga vanhu vekuti they have no say, all you have to do iwo kungoinda kuma members of parliament awina, and then you give them gifts, you give them opportunities, and then they will decide if you become president, if you continue being the president or not. The rest imimi angashingo rava rimwe level rekuona in politics, level rero kuti wava mambo hausiri president who is accountable to the people. Muri kuona? So we expect to see changes even in the way he moves, the way he do things, because angasiri in a campaigning mode. Angasiri kucampaign, asiri kutsvaga kufarigwa nevanhu, because he'll be now seriously handling business. So kana kuri kunzi the vision he is selling, but panonetsa manje, panonetsa kutiti vision anotengesera ndeyechokwadi. Kana ukazotanga kuteerera kuchinzi how did he come through to all these millions dziri kupiwa vanhu, unotanga kuudzwa kuti iwe panana tagwire mukati, tagwire yanga ambodonhedza ikonomi yeZimbabwe, kana vana comrade Knox chero vakutaura handi muri paona. So kana wazotarisa engweyo iye ari kuti ari kuda kuvaka nyika iyi yoita chiDubai, yoita chiChina, handiti it's like there is that energy inside Mnangagwa circles, and yekuti you want to turn Zimbabwe into a Dubai. Tose takaona kubva even madocumentary aya inonzi chi yana Hubert Enjoy Gold Mafia, paipai pakabudiswa zvinhu, paipai ndo paunoona how the inner circle yaMnangagwa thinks. What are they trying to build? You hear their vision kubva muma conversations anenge achiitwa nevanhu vemukati vachifunga kuti vari mukati, although paya vairekodwa. So vakomana vaitotaura kuti the idea is that we want to turn Zimbabwe into a Dubai, and Zimbabwe has got those kind of resources, mare, especially net time here right now kuti the world is moving towards electric cars, and since the world is moving towards electric cars, mabattery ava in demand, and chinogadzira mabattery tinacho jawi paZimbabwe, lithium animaiza. So tiri kuzoita mari refu, ende togona kutena Zimbabwe into Dubai sezvakangoitwawo nevachishandisa oil man, anditi unaona Saudi Arabia kozo. So the vision is there, but hapana kuwanda corruption rapo. Imwe yekuti there is lack of accountability muri chimwe chiteam chacho, kuti unoona kana matsotsi akasangana anobva apana na that grace, too much grace yekuti hapasina accountability. Haugoni kusunga umwe because aita corruption, because ari kuzivawo corruption yauri kuita. Asizvo zviri kuita, and once that accountability yashaikwa, you know kuti hakuna kwatiri kuenda, because chero ukatiraya kubuilda chi as the president, somebody will just sabotage it by just being corrupt, because iteam imafia renyu handiti, because tiri kunzwa kuti chinhu chakatovakwa kubva pacorruption kubva pekutanga. So apa tiri kutaura one outcome mari yeZimbabwe yekuti cab 3 rabudirira. Vakomana vanenge vava mulevel rokuti vakuchiita iwo zvose zvokupanana mota izvi ndopaunenge wakuona kuti zvinopera, kana kuti zvoramba chiinda infact zvotopera, it's obvious. Once zvapera zvopiwa mota, mari zvokuuya kumachechi, muchiimba muchiri mukuru wemazuva etc. Once zvapera unotozoona kuti chero week neuchivhaya hatozi kana munhu wekumasowe kana campaigning mode yapera, right? Tot
raramba kubudirira Cape 3 option number 2 inogona kubuda apa because tiri kutaura zvokutoti kubva musi May 18 ka tichinda kumberi ka Mnangagwa anenge asisiri Mnangagwa atoziva, right, because of the changes. So number 2 option iripo ka ndeyekuti rinogona kungosavhotegwa muparliament, which is highly unlikely because members of parliament ari kutaridza kuti vanogona kupiwa magifts. Pakati an open attempt yatotoziva yakaitwa naJehovha ye3.6 million yayo, right. Andi kumberi members of parliament ovhotera chinhu checha ochiramba peacefully, zveCape 3 zvotongopera zvoiswa paside, todzoka kupi kuZimbabwe iya yatoziva kuti muna 2028 tiri kunovhota Mnangagwa ari kutobva, ZANU-PF ichauyisa candidate mutsva and it's likely kuti ndiChiwenga, and Chamisa anenge aripo, vanani vanenge varipo vachivhotegwa vanhu, vana Monzora Douglas vanenge varipo vachivhotegwa vanhu, toona kuti anowina ndiani, as simple as that. And then there is a third option, iyo manje ndo isiri option yatiri kuda. And third thing chinoitika ndechekuti, in fact third pane fourth foot, right, rikaiti kupindire third thing chinoitika ndechekuda iso ndechekuti mukomana anoti nemutimu rake May 18 voita mavotes kauti maybe ndo pari kutanga madiscussion tisati tapinda kumavotes, and then maybe 1920 pozoita mavotes, handiti then Cape 3 chopinzigwa chovhotegwa, chavhotegwa Mnangagwa choindiswa kuna Mnangagwa ochisaina oti chava law, bill rachinjwa rava law, it's now in the constitution. President 7 years, what maybe oti kutanga izvezvizvi because itemi hatichaiverengi yanga isina kuita more than 3 years, kutanga izvezvi kusvika 2033 Mnangagwa anenge achitonga hanimaiza. Kana zvadaro zvakataugwa zviya zvanemageneral zvoitika zvekuti izvo achingosaina Cape 3 into law, takatomusunga mukomana otokandibwa mhosva dzotoindiswa kumakoti kunzi wagura mutemo intentionally, wagura mutemo intentionally ndo inenge iri mhosva yake huru yekuti waita zvinhu achiziva kuti haungasaini Cape 3 into law usina kuinda go through the referendum zviri muconstitution, so watadza kuteerera constitution zvichireva kuti wabreka oath yaakaita under oath, right, handiti yekuti I will follow and defend the constitution, handiti watadza wabreka that oath, saka anofanira kusungwa, handiti. And then maybe kuendwa kumacourts, and macourts sure otonzi Mnangagwa is impeached, wakutoenda kumakoti nenyaya dzake dzowakabreka mutemo, kana achiwanikwa nemhosva osungwa, kana zvichididi hanimaiza wotoimpeachiwa, no violence, no nothing, mukomana otoenda potopinda vice president Chiwenga until 2028 kuitwa mavotes. Muri kuona, it's a third option. Fourth one manje iyi ndo iri dangerous hatisiri kuda muri Zimbabwe, because ipa chinogona kuitika nechekuti vakomana vose havari 2, umwe anopinzira chiCape 3 umwe ochijamuka, handiti kana kuti toti vakomana vari 2 kana toti magroups of thinking muZimbabwe akasiyana right now. Kune vari kuda Cape 3, kune vasiri kuda Cape 3. Vari kuda Cape 3, most of them they are directly benefiting from the existing administration, handiti, and vasiri kuda, most of them they are actually not directly benefiting, ndosaka vasiri kuda. So magroups aya 2 evanhu muZimbabwe ose owana access to military power, kana ose akawana access to military power, maybe one under Mnangagwa, one under Chiwenga, that becomes a problem, because zvoreva kuti munogona kuitika violence muZimbabwe nekuda kwekupasiswa kweCape 3, handiti iyoyo option number 4 yemaresults anogona kuitika kutanga musi wa18, ndo yatisiri kuda, ndo toda kuavoida, and then we make sure that everything is solved through dialogue, nokutaurirana, nokutoendesana kumakoti, nokutobvisana apo tichitoda izvo zvorudi zvotofamba, handiti. So tiripo pamuzinda wevanhu muri Zimbabwe, and mazvunzvira imimi tirimo mu7 days dzekupedzisira, nhasi uri musi wa11 May.
7 days kusvika musi waMay 18 apo pari kutanga kupinda Cape 3 kutaurwa nezvayo muparliament. Mnangagwa from there he will be a changed man, depending maybe anenge ava kumba kwake aretire, abviswa, aimpichwa, oro anenge ava mambo Hezekiah awedzegwa 7 years wava kuinda kuna 2033 kana kuna 2030, oro anenge akavharigwa pai padhaza mujere. Zvose zvogona kuitika, but chatinoda isusu is more peace, more justice, more transparency and constitutionalism chaiyo chaiyo, kwete imwe yayo yekuti am constitutionalist and then wozojikijiki wakujikira vanhu, and ndio yatisiri kuda. So stay tuned.